ndine wenyu hatari nchange nchikuvigirai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yezimbabwe. Kana nguva uchiri munyowani iri first time yako kutibata muzuva ranhasi, chandinokumbira ndechekuti usubscribe utena on the notification bell kuitira kuti patinodzoka neamwe maupdates uchange uchingoona. Ini sahatirari ndichakuvimbisai kuti muchawana nyaya kubva pano pahatirari 263 dzaitika muzimbabwe, dzinova dzinosirisa dzinobatanidza ukama uchange uchizviwanira pano pahatirari 263. Saka subscribe. Nyaya ndiyo nezviyo muzuva ranhasi, inyaya inosiririsa, inyaya inorwadza zvikuru. Inokumbira unyore mukome section kuti rest in peace kune avo vatisiya, hama dzedu dzatisiya, tichingoti zorai murugare. Tasinateerisiro izvi tasingazvifungiri kuti hama inobuda mumba ichiti iri kudzoka, irongoenda unoona vamwe kuti yabuda out iri kudzoka, but unozotambira rwayo rufu. Paya tiri kudzoka ndio kutofa kwayo. Nyaya ndiyo nezviyo muzuva ranhasi yaitika ku Beatrice Road, avo sprinter paranga richimhanya zvakaipisisa. Zviri kunzi sprinter iri raita tsaona. After raita tsaona zvinosirisa zvikuru. Vanhu vazhinji kuti vanhu vanga vari musprinter iri vafa. Vazhinji vachona havasi kutotarisika mufiro wavaita, kusanganisira netuvana tudiki. Nokumbori kuti zvamunofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Opedzwa sei koma tsaona, zvopedzwa sei? Ndo muno muna 2024 ndo macases atiri kunyanyoresipa, ndo macases atiri kunyanyosangana nawo. Tinokumbira unyore mucomment section kuti rest in peace kune avo vatisiya, zorai murugare. Handina kuikwanisa kuisa video rinoiri pa YouTube. Video iri ndaisa namba dzangu mucomment section. YouTube haibvumire zvinhu zvine ropa, haidi pakuwara munhu. Tinovharisirwa account yedu makazotadza kuwana maupdates. Saka ndinokumbirawo muye kuWhatsApp. Mamwe nditi hatari ndokumbirawo video. Ndaisa namba mucomment section. Pindai mutore namba mucomment section. Muuya muzvionera mega kuWhatsApp. Chingori rest in peace kune avo vatisiya, zorai murugare. Thank you.